Ndichikutambirai zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Uyezve malikes enyu anotibatsira zvikuru kuti video rineri ringe richifamba kune avo vanenge vasati vaona this video. Nyaya kwadzinenge dzaitika ikoko tinouya tichimhanya torekodha nyaya. Hazvibhadhariswe, tinouya for free totora nyaya sezvairi toposta pano pa this YouTube channel. Namba dzangu ndodzamuri kuona pa screen. Nyanda nezvemuzora nhasi inyaya yebhazi inonzi C.A.G bhazi. C.A.G bhazi rasangana netsaona kunonzi kumapinga Chinoi Chirundo highway ndokwaitikira chiitiko ichi. Bhazi iri rashaya control apo paranosvika richidhuma trailer yegonyeti. After radhuma trailer yegonyeti, bhazi rakudubuka. Kana une hama yako yakwira C.A.G bhazi, ibvunze kuti iri sei nekuti isusu hatisati taziviswa kunzi pafa vanhu vangani vakuvara. Chikoti kune vakuvara, get well soon. Ndokumboratidza zvandinofunga kucomment section, ndo macases atiri kunyanya evanhu vari kuita tsaona. Subscribe pa this YouTube channel mahara utena on the notification bell. Ndichange ndichingomhanya nenyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Much love.